Hello, pa Family Secrets. Mamuka sei tetude. Ndamuka hangu mamuka sei. Tamukao. Secret yakamira sei. Yangu haisi secret tete but inyaya ndoda ngokuudzai kuti muri kuinzwa here nyaya iri kutenderera. Okay. Yakamira sei. Kuhanzi mundara akarukwa free hand nezuro. Mirai matichiba munini. Ndikati hanzi mundara macheso akarukwa free hand nezuro. Yo. Imi. Iyanza nambo Indian. This is my first time. Tete ndanchikumbiro kanhamba dzawo ndimbowafonerawo kuti kana mundara achirukwa free hand saka ndakutorukawo Brazilian ndachikumbiro namba dzawo. Ipapo manje mutsvage paFacebook munoona namba dzake ipapapo. Ubva mamufonera. All right. Tete mungafa madare. Hello?